Wana tete vangu, sisters angu vanoimba neni, even pama videos tinoita tese ma videos. Pa ndikanyora nziyo dzangu panguva iyoyo ndaibatsirwa nababa wangu kuti Shona yawanyora nayo iyi apa dai wangu wadai nokuti ivo vanoimbawo mai vangu nababa wangu kungochete havasati varekodha but vane urongo hwekuda kuzorekodha saka vanomira neni chaizvo. Then ndazoroorwa andinazve kushaya support nekuti ndakapinda mumhuri yevaimbi zvekare. Murume wangu anonzi Norman Tapambwa anoimba Sungura music. He's also a music producer. Saka akamira neni chose ngati kubva pekutanga pakurekodha the first album kusvikira pandiri iko zvino. Akaita take over kubva pakasiyirwa nevabereki. Akandiumbiridza chose kudevelopa career yangu iyoyi. Vana vangu vanofarira music zvakanyanya. Vanenge vachitevedzera vakanzwa rwendo rwangu ruchiimbwa vanoratidza kufara chaizvo. Saka ndingati I'm getting 100% support from my family and friends and even from the church. Vanondisupporta chaizvo. Ndo kwatingatoti kuchechi ndo kunonyanya kutotengwa music zvakanyanya because tinoenda nema album unotengeswa ikoko. Saka anotengwa zvakanyanya kudarika kuma record bars. Saka ndingangoti vandigere navo kana kuti shamwari dzangu kana kuti vakandikomberedza vanondisupporta chaizvo. Musandisiye ndiko kamwe kambo katira kuti tinzwe kambo kandiri kutora pa album Usatya muri yeZimbabwe ndinodaira kuti mukitirwa zvakanaka zvenyu nechirongwa katitandare zvedu muzwe chisano.
zvimwe zvacho ndo zvazvinotoda kutotaurira izvo mazimauzi kuti musambondiziya nekuti vakakuziya ka ukafamba wega unorasika. Ngatigare takakumbira izvo mazimauzi kuti vafambe nesu nguva dzese dzeupenyu hwedu. Maita pambwa chirongwa chedu chiri kufamba zvakanaka. Ndiri kufara chaizvo nekuti muri kunyatsonzwika, hazvina kana kumboita kana problem kana right. Imimi semudzidzisi womumhanzi uyezve nemakore amati mana womumusic industry, ndiri kukumbirawo kana mune masoko mairi matatu amungadi kupawo kune vari kuda kuti vapinde munyaya yekuva musicians vari kuaspire kuti ini ndoda kuti ndizovawo mumhanzi mumhanzi yechitendero kana any type of music. Ndoziva kuti kumba ikoko kwane mhanzi dzakasiyana madance hall zvese zvakadaro, museve iriko, sungura gospel iriko, zvese zvakadaro. Saka api masoko amungade kuadvisawo vari kufunga kuti vari kuda kuti vapinde munyaya dzekuimba idzi? Kune vaimbi vari kukura nevari kudawo kuzova vaimbi, ndoda kungovaudza kuti it's not easy. Hazvisi nyore kuti uzonzi warecord album, hongu hazvisi nyore, but kana uri muimbi anoimba gospel music, ndinokukurudzira kuti tsvaga Jehovha pakutanga. Tsvaga Jehovha pakutanga kuti zvinhu zvako zvigoendeka. Bhaibheri rinotiudza kuna Psalms 127 rinoti, except the Lord build a house, those who build it build in vain. Saka ukasatendera Jehovha kuti vavake newe chaunenge uchida kuvaka, unovaka pasina. Saka ndoda kungovakurudzira kuti mukaisa Mwari pazvinhu zvose. Of course my challenges anouya, but anouya kuti simba raMwari rigoonekwa kuti zvakamboita sezvaakuda kurema paya, asi Jehovha vakamira vakaenda kurutivi rwedu. Nhasi ndiri pano ndarekodhawo maalbum angu akati. Saka ndoda kungovakurudzira kuti shingirirai muri munashe muchitsvaga Mwari. Mwari vanokubatsirai, Mwari vanokutungamirirai. Mburi yeZimbabwe zvakuitika panapa ndezvekuti ndakuchikumbira dharanodza mukoma nomenta pambwa dedi manga muri pasaidi zvenyu pamama bamadhama vachikurukura kaneni menyu mafaro pachirongwa kuchipasana nyuchi ndaitirwa zvakanaka mufunge zvenyu. Saka dharanodza mukomanodza ndakuchikumbira manje kaimimi manje on behalf of madam mochipinda pamhepo mubva maonekera madamu nekutenda vatereni nekutsigira nekutenda vatsigiri vemumhanzi vanofarira mumhanzi wemadamu kaka ndo zvatinoita. Hanzi namudhara tuku kusina mai akuendwe. Saka panga pana mai ndo pana dedi full support chaiyo. Ndinokutendai mukoma noventa pambwa dharanodza dhara rangu ndikutsigira kwamunoita mai ndinoziva kuti munomiramira ndo zvatinoda izvozvo. Yaye role model nekuti zvinoitika ndezvokuti even amai vachienda kunoridza munenge muripo, ndimune muchiona kuti mishini iri kurova zvakaita sei uku bhazi gita right. Mukoma nomen pindai tinzwe mubva mangotipa zvatakumbira kuti mutisitsirwe navateereri. Ndoda kutenda veMafaro Promotions vachitungamirirwa naDJ Mafaro. Ndinoti sando dzenyu muri kugona basa, muri kumiramira. Unoziva zvipo kune zvimwe zvipo zvakaita kuhwanda, unoziva zvisiri kumbonzwikwa zvakahwanda kuseri uku. DJ Mafaro vari kuita kufukunyura vachitora. Tatisingazivi kuti nevaimbi vakawanda kudaro muZimbabwe, asi nekuda kwa DJ Mafaro Mafaro Promotions vanozunza saga rizere nyuchi kuchisara paine huchi. Baba, tinokutendai DJ Mafaro, we thank you so much. Tinokutendai nekusumudzira vaimbi vedu. Ini ndakamirira madam wangu Rugareta Pambwa. Tinoti vateereri pese pamangonzwa kunzi Rugare ari kuridza, zivai kuti dharanodza nomenta Pambwa anenge aripo, ndiye anenge akabata base.
nekuti handingazorega mai vachifamba vega kandini zvedhedhi tinofamba namama. Thank you so much vateereri, tinokutendai. Rambai muchitsigira Rugare, munhu ane chipo. She is a worshipper. Munhu ane is a minister of the word of God. Anoshumira burikidza nekuimba. Saka mutsigirei, musapotei, tunoenda kure naye. Thank you so much. Muri yeZimbabwe ndinovimba kuti maitirwa zvakanaka nechirongwa mukati mezuva ranhasi pana ndiri kukurukura namai Rugare Tapambwa, mudzimai wamukomana Tapambwa Dharanodza. Kagamanzo vachitaura hurukura yese yafamba zvakanaka. Mai Tapambwa, Mwari akuitirei zvakanaka. Mukange mazoburitsa rimwe album vhuti motibata tokudzosai futi tichikurukura pamusoro penyu album iroro. Munongoziva tataura kuti aiwa you never go wrong with Zimnet Radio. Ndozvatinoita isusu, mukatipa manzi tinoridza ende hapana zvavanombotiita, tinotoridza mufunge zenyu. Right, muri yeZimbabwe, regai ndichipedzisa nekambo kanonzi Soko Remuchinjikwa rinova title track. Hanzi pane chakavanzika pachikomo cheCalvary uye pakunga kwake pazuva rechitatu pane nyaya iripo ipapapa. Kambo kafarirei kubva paalbum iyoyo Soko Remuchinjikwa. Ndo mafambiro ataita nhasi mufunge muri yeZimbabwe. Tapirirwa zvenyu nekambo kacho, tapirirwa zvenyu nako.